brand rangu forma na roe the moment dozo mtara ningi bamojo wasisipo dete katini like edendera heroes ekade kono kukadzira chini but because of my resources and zimuzacho andikwanisi but I just want to appreciate varipo vari living zoneto zinozayo appreciate them whether vawana mari vawana chini but that kungo ku socialize titese in front of the crowd yangatinayo nasi and consider ukuthi zona prizes asuzisipota kukhomba sei like magate charges for of it uzozakaoma vana vakaomerwa but avachali kuti zoni chakakosha kuva pamuchete muchiita chinhu chamuri kutaura kuti this is tichiappreciatana ndichikuappreciatawo kuti photo of it iwo ndiwo tori behind the camera chimbomira nembokutorawo photo unoziva kuti ndikukutora uri kubackground yakaita sei.